Rukwaziso kwamuri mose. Ndauyawo nenhau dzakanaka. Zita rangu ndichinzi Pastor Carol Mujokoro. Asi ndisati ndataura nhau yakanaka yandauya nayo, ndoda kuti ndingogara ndataura kuti zvandichataura pano hazvisi kuzodzivisa kukurudzirwa kwose kwatiri kuitwa nana chiremba uye nevose vezveutano maringe nenyaya yeCovid-19. Saka ndoda kuti tinyatsonzwisisa uye tibatisise ipapo. Zvakaitika kuti masvondo 3 apfuura, Mweya Mutsvene akandijekesera mweya mangu kuti vanhu ngavasumudze rumbidzo, vanhu ngavarumbidze Mwari. Tanyanya miromo yedu isu vana vaMwari kuzara nekungotaura zviri kuitika munyika. Taakukanganwa kurumbidza Mwari, tabva panzvimbo yedu yekurumbidza Mwari. Saka pazvakajeka kwandiri, ndakatanga kufunga semunhu, regai nditi humunhu hwakandibata. Ndokubva ndatanga kufunga kuti ndikazviunza kuvanhu, vanhu vachazonditi kudii? Vanhu havachatange kutaura here kuti saka iye ndiye azonamata stereki here? Munongoziva zvinongoitika kana humunhu hukakubata. Zvakazondipa manje kuti nditi rumbidzo yandashowewa yandaratidzwa iyi, chiregai ndiite ndirini. Ndopandakatanga kupota ndichirekodha tumaclips twandanga ndichiita, vazhinji vakazviona. Ndichirumbidza Mwari, ndichibata mascriptures, ndichirumbidza Mwari. Ndakafunga kuti ndagona, nekuda kwokuti ndaiavoida macomments evanhu, kuti ndikaenda kuvanhu ndikanotaura kuti Mweya Mutsvene ajekesa izvi kwandiri, vanhu vachati kudii. Saka ndakazviisa upon myself kuti chirega ndirumbidze ndiri inini. Ndosaka ndakatanga kungorumbidza. Changa chiri chinhu chakanaka, asi ndakaita semunhu atiza zvaanga audzwa kuti aite. Zvino zvakazoitika kuti zuva ranezuro 26 July 2021 Mweya Mutsvene akandibatsira kuti ndidzokerezve pakunamata. Asi ndabva mukunamata ndichirumbidza kudaro, pakabva padzokazve kurudziro iya yemasvondo 3 apfuura, asi ichibva yadzoka yasimba. Ndokubva ndatanga kupuhwa chiratidzo chevatumwa vachiburuka kudenga. Vatumwa vakatanga kuburuka vari in a form of horses. Mahorses anga akawanda, anga akanaka. Ende mahorses aya paanga achiuya achibva kudenga, anga achifamba achimacha achiita kunge masoja. Achimacha kudaro, panga paine rumbo rwakanaka zvikuru rwanga ruchiimbika ipapo. Rumboro rwanga ruchiitirwo, holy, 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 Jesus, holy, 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 Jesus. I like the motion yanga ichiitwa nemahorses achiuya achibva kudenga achidzika. Ende mafambiro acho anga achiitika, anga achiita zvokuti zhi zhi zhi, ichiita kunge ndo beat yesong. Holy, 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 Jesus. Pazoitika tsanangudzo pamusoro peizvozvo kuti pamahosi anga achifamba paitika kuti pamboine vanhu 3 vanga vari mukati imomo vachifamba vachimacha pamwe chete nemahorses aya. Ndobva ndapuwa mufananidzo wenguva yaMozisi. Vana veIsraeri pavakaita dambudziko paya pavairumwa nenyoka. Mumashure Mwari asati amutsa Mozisi kuti aise nyoka padanda, kune vakarumwa vakatofa vakavigwa, kune vakanga varumwa vakanga vari kurwara vari critical, asi kune vamwewo vanga vasina kurumwa. Ndobva Mweya Mutsvene akujekesa kuti sezvazva zvakaita panguva yaMozisi,
kuti vamwe vakapera kufa, vamwe vanga vari panhoo vachirwara. Ndozvazvakaitawo iko zvino, kuti Mozisi akasumudza nyoka murenje, kuti vose vakanga vari kurwara, vakanga varumwa, pavaisumudza meso vachitarisa nyoka vaibva vapora. Naizvozvo munguva yatiri yeCovid, vose vari mudambudziko ngavasumudze rumbidzo. Arumwa neCovid, ari kurwara nayo, asiri kurwara nayo, ngatisumudzei rumbidzo kuna Jehovha. Taurirai vose kuti vose ari kurwara, sumudza rumbidzo kuna Jehovha. Ndozvajekeswa izvozvo, kuti Mwari wekudenga ngaatibatsire chechi idzokere panzvimbo yekurumbidza. Ndokubva one of the people vanga vari mukati memahosisi vandijekesera kuti, tarisa uone vatumwa variliswa nekuda kwokuti iwe uri wani wasumuka kuti unamate. Zvakadii kuti vakawanda vakange vamutswa, vakatanga kurumbidza, vakatanga kunamata vachipa mbiri kuna Jehovha. Vatumwa vangani vanoriliswa nedenga kuti vaite saturate the atmosphere, kureva kuti tikasumuka neuwandu hwedu isu vana vaMwari, tikatanga kurumbidza Mwari, zvimwe zvinhu zvinoitika munyika yemweya. Hosha iri kutinetsa iyi inoparadzwa nesimba raMwari. Ndanga ndichijekeserwa kuti vatumwa vari kudenga, the 24 elders, the living creatures in heaven, zvavari kuita kurumbidza chete vachiti holy, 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 holy. Saka kurudziro yanga iri yekuti dzokerai pakurumbidza Mwari, sumudzai kurumbidza Mwari. Mukumurumbidza ndo mune kupora kwenyu, mukumurumbidza ndo mune dzikinuro yenyu. Paitika kuti vaya vatumwa vandotaura kuti vauya in the form of horses, nevaya vanhu vanga vachifamba vari vatatu, pazoita a lady anga akuita sekuti akudzokera ari one, achisiya those horses now. Atanga kudeedzera zvine simba, achibva akuti is the highest prescription, is the highest prescription, is the highest prescription. Kureva kuti zvajekeswa kuti vana vaMwari sumudzai kurumbidza, sumudzai rumbidzo muri kwamuri, ari mumba make, ari parwendo, ari kubasa. Ngatisumudze rumbidzo, ngatirambei tichitaura ukuru hwaMwari, timurumbidze sezviri kuitwa kudenga kurumbidza Mwari nguva dzose. Mwari wekudenga dai vakatibatsira, Mwari vatitire zvakanaka. Ndashinga kuti ndigoverane nesu vadikani muna Kristu Jesu. Mwari vatitire zvakanaka. Ngatisumudzei rumbidzo, mukumurumbidza ndo mune kupora kwedu, ndo mune dzikinuro yedu. Ndanga ndichijekerwa kuti veduwe, panguva yaPaul naSilas pavanga vari muprison, vakasumudza kurumbidzwa. Pane chakaitika pavakasumudza kurumbidzwa. Rusununguko rwakauya kwavari, vakabuditswa muprison, machains akadonha kubva pavari. Zvakadiwo nesu vana vaMwari, ngatisumudzei rumbidzo. Mwari wekudenga akukomborerei, Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Mazvita.